ikirenge cyose jekare yarinya n'ishira mu dawo jagara jiri ko kuti bana Ya, Kurero baka naina ku Heathcliff kunwara kunoshanda kuma detect. Takawana marenda 3700. Takauya nayo kuma. Ndasvika kuma marenda dzamuri dzangu ndine vakadzi vaviri. Kada mai guru na mai ninge ya marenda wana ndeishi. Ima mai guru chibata ema 2000 yakakwana. Imi muchibata 1700. Kozi ndiro mbodzokera musi. Kurero kuno yatsotadza kuti rairo musora stare kumaji. Jadi tiga dari berusaha, aku jadi pengen mari tahu sih, kamu belum tinggal friends, kamu tisu bamba panah, kalau nih pamari belum tinggal friends, pada friends bamba panah. Dan aku nama ini nada, jadi pengen mari itu jadi aku bosan bisa tipe 2000, soalnya 2000 jadi asal, aku cuma jimat jimai, dan aku bayar 2000, soalnya saya bakal cari 2000. Ah, bakal cari soalnya ini bos sudah nggak tinggal bamba panah, iway, ini masih benar dia nggak kuira kuira udah mana masih sih, sih kau. Kasarawo ni shoma mu. Sakonda itu ndai shandise zvanga makatora pala masani. Ah, yei. Shuwa ndakamboidza kuti semadzima anga changu norora magoro acho kuti ndirambe ndine shungu ndakada apa mudo wa mini mistake yangu ndinoita. Ndikugara vachagona kusa mari. Mari iyo iri kendo unyara sezvo mari yakawana. Akati gare gare. Mari ina kuti ah, rango zvinyara kada zvinoni. Kudo mukadzi zane business rake ndakamurora nevana vani. Aine vana vaka ine shopa yake. Kuduwa kwa mwuzi jansi na kumira jaka nakano kuna kakati uli kenji sasi kizi uli sisi muna ane mwuzi kwa mwuzi gara ni bagara kagara kwa redi tu jaka ene kutu kuno chanda basa inu kipanda ya bamba dide sukuma fota usi rada mazimai kuti ndira ambe ni chukunyi mama ane ono kwa chanyi sayo mara aji iti shumi ya nchukwe rengira yu weta usi tuwane kutendri za tira msa ni mwuzi za abu awo sa waru kutu orime basa nda wapa utwati tuwane profi chukutu tira msa ni bana kipanda ya ringa ta usi kipanda pa azimai hati Shua na wapa tausi ni wakasha na zirenge tiri manu shaka na kanu wakuma na nada wacha gira wakasha ndeno wapashi wabasa na waiti. Tauna ajini pe mari mazi mai wuchindi pe wana wacha ndeza mari kawani pa shanda wudi shanda da wuchita wuchitiye ndushanga. Mazi mai wadi mada wusi kivuona. Ah, mada wusi kivuona tausi. Ko waisha na wuda kwi tausi ni wampu pa yere kwotu tumari abi wamumba. Shanda wusi kivuona in tausi. Tayi wotu. Wakuma na wongo shanda na wina wana wuchita wudi wadi ti yun tuchi kwe ti wapi chi pe wakuna wapa ta wakuna wakuna wapa. Kasi da chukwe lisewa kumana kai badra, msua mangu shana maka dame tse, ima kapeza ushe na mari bangu yumbo atroya yaku, mshana zumba yaki. Kwa chukwe cha apa apa ndi chei, mazima yaka daya wakumana wani mati, naka tira wakumana yaka kwa unga nizi, wakumana yaka mwajaka tuta ite dolas, mwajaka daya wakumana chukwe nazi mwajaka tuta chukwe jangwa wakumana badra pe yaku, wakumana chaku pa chaku. Oh, lupa kasumu za nyaya wakumana tesha, na tuma asa dumba uwa kumana shumu kwa No, disu tira wakumana nyaya wakumana tesha. Bozu mazima yangu wa kaka chipi, kikutanga na kambo tinyara rei, kichipi yaka tukorozi. Saka sunze nyaya munene rwana teza munene piro nyaya kuti ndo nyaya kuti mwana wa musha mangu mari dziri kungoshai asi zvo dziri kufamba se vai kuti batsira pa nyaya dzi mari because ndakabva kutsango ndo ndotsvaga mari kuti ndikuya nayo musha kana musha mari yako shai zvinoti kana dai kuti siya kusango kuri nani kana kuti kwandikuya nako zvinhu kuti kuti shai gaisa nenda wani ngavati batsira pa nyaya yangu iyo iyo mwana chiwa sadombo kaenda nemadzima yangu kana dzisana na tisi vakara pasi vakamusama kuonesana nyaya iyo ndobva vatsvuka papa zvanzai vashuwa matenzo mari yakawanisa Siya dzora mariyo asita ona zvacha ita da pana chaka mudzi anga tigare agara yana tisha tanga udaro yakasiya mari mbacho yakasiya mari kuti yakasiya 30 dollars kwa mune 7 dollars kana isiya vandisira mvura yomugeza
ni bana lokisa ndu dzoka vona lokisa mbachi mai hamusina mari aiwana ndasiya mari mbachi kumusha mai mari iri kupi mari ndasiya mbachi zvanzi handina kuiona ndakaiwa kamera mbachi ndasiya pasofa iwo ndovatora kuchiitisa mbama saka tati atora apa kuisa mumba mari yatoshaika hapana mwari bata kunzi kwakuzi ndovatisira mvura yokisa zvanzi handina kuiona ndinopana panetsa mari pamba pairamba ishaika mazuva anaya ndakatura makimchisa kuna mai gure pabasa pandaishandisa maki yaidiwa evuday mumba mangu ne bhokisi rakadai soro chipadhuro chiro 100 paruwa 50 mari chikuru ndakarova tei mai guru wacho zvisingaiti svika ana tete wacho vakauya ndakagadzira tambo yemuhuri kuisa makii pozo imoto kakangama makii padhoo abiwa tachinja chiroko pakangama makii padhoo abiwa ndakaamba vai ndaiwana mari asina kunyatsoibata zvakadi zvakanaka bhikozi mari iriya kwairi kuitwa inoratidza kuti uyu mudzimai wangu ndaitora mari bhikozi mari andasiya mubhache ine hombowo kuti ndiye aitora saka regai nyatsotire pamunhu wangu zvakadi zvakanaka shuwa ndakangoti garei ndakanyara ndakasvika kubudisa mai guru vemumba vaigara mei ndakaisa mune imwe imba ndakati mumba munoda kuti mugari makio makindi ndichavige nokuti ndinogara mari yangu imba ndakuiga ndasvoda mudzimuri rakabva radii rakabva rapera bhikozi makindi andakugara nawo ndaitika ndine mari anda kushandisa kumudzimai ndaingonotora yedu pachi mukadzi mari yeyi tagara tagara kwauya mai guru wedu kwababa mukuru waibhadhira chikwereti che 260 imba ndati ipaya vaitapiwa 268 vachengete mari iyo ndobva wapiwa muchiona kati mhai chinibeka imwe mari yamapiwa yaizvo kanzi mari chikuti hausi kuiona iyo mari yakabatwa nezuro iyo wakuti hausi kuiona yaenda kupi mari yakabatwa nezuro uno nyaya yanetsa ndepandapona anasisi wacho nohwe kuno kune nyaya yanetsa kuno nyaya dzaanzaita 2 bhikozi pane imwe hai yanga ichiitika yevana but iyi nyaya yemari yaramba ichinetsa mapiwa futi mari hai mari uyatigadzirisani chi nemwana bhikozi nyaya yemari hapana mabvisira ndokuitai pfuma kana mavhunga kana mutinondibatsira padambudziko iri bhikozi mari yandotsvaga ndeiwana chipiwa emandibatsirawo panhapo pagona kutijekera kuti ndizive kuti mari yangu iyi iri kudiwa sei nemukadzi wangu chandikumutadzirawo chii andijekeserawo pamberi penyu kana pamberi pechi pehama dzangu bhikozi ndaane makore isangana nedambudziko iri shuwa ana tezvara ndakavazivisa anasisi wacho ndakavazivisa panaka uyu ndakamboshingira kugara dzinenge 2 months ndakashirira ndobva ndavekwa dambudziko rourwere pamba mwana wangu ndobva ashaya mukomana wemukadzi wenhamba 3 saka ndaimhanyisa nematambudziko kuti mwana ashaya ndobva ndimadzimai ngatimbofambai nematambudziko ekuti tione kuti chiri kurama chichiuraya mwana wavana pamba panapa chii bhikozi mumwe mwana akashaya muna January musi wa 28 January mwakasaya musi wa 8 or 9 here August uno watapona saka tifambei tinzwe kuti chii chiri kumbouraya vana madzimai angu akandipindura kuti ini handifambi nokuti ndina mwana ari kurwara akaiwa kamadzimai hauti haufambi nokuti hauna mwana ari kurwara ndakafirwa nomwana muna January gore rinori izvozvi kuna June munofirwa nomwana vana vavari gore rimwe chete iwo ndipindura mhinde nokuti haufambi nokuti hauna mwana ari kurwara chirudzii isu tiri dambudziko rekutesa pamba panapa madzimai akati aina handizvikwanisi zvekufambira nyaya iyi kuti mumwana ari kurwara iro parazvo kukadzi vati panapa handimuzivi ndakadaiwa mukadzi wendeve number 3 shuwa haumuzivi chikonzo chokuti usamuzive asati auya mamuri nokuti iwo wenhamba 2 ndakakuzivisa hausi ndakavabhadhara pakutora kwandakakuita uyo asati asvika mumusha asi kwaari kukafirwa ari kwaari ko kune mwana wake nemwana wake saka kuti tinofanira kufamba tese nokuti dambudziko ndiri murume wanyinji ndaari tesei saka iwo kana uchiti haukwanisi panhu papa chandiremera shuwa ndakaenda dambudziko remwana asvika kamwana iye ndakamuviga madzimai angu ndakangoyasiya akadaro handina kuyabata nokuti ndakaona pakuda ndingasiita ndawanongedza uroyi nokuti ndawamanidza ndiyandifana shuwa ndakaenda kunhamba madzimai angu ndakasiya ari pamba ndakanoita nhambo dzikuudza kuti ungadziwe number 3 takapedza madzimai angu akazonguya kunhamo ega kana kuti wakaunzi uyai handina kuzoti wakanzi uyai nani asi wakangona vana vavapa handina kuvarambidza takangotama nhamo tipa mwe chete vakadzokera kunzi saka indapedza mashoko aya ndakati iyi nyaya zvaramba ichinetsa pane imwe yemwana vana vavo vanotochengetai 2 pamba vasikana vegawega ipa ndaziisa kuti anatezvara aiwa anatezvara nyaya ndinonetsa musha pangu ndeyemari zvaindohumi asi pavana vandogara navo vana vomukadzi ndinirobhadhira school fees vese kusvika 4 months up to form 4 kumwana akarorwa anatezvara munaundiziisa mwana wenhasi kuti manomutora kumurume madzoka nai kuti mandiri nini ndaakuchengeta mwana anatezvara munaundiziisa saka uyu mwana uyo anasaro handichakwanisa kumubhadhira school fees nechikonzo chokuti maroro ari kuda vana vavo vandakakuchengetera anatezvara handisi kumaziva kuti ndinovachengeta sei vana nokuti inii makandiripa nokuti ndatora mukadzi ane vana ava vana vachikafu ndinitotsvaga school fees ndinitobhadhara but mwana atizira madzimai ndaabvunza kuti kuonai madzimai mwana aenda kumurume aenda sei mi musina kundiudza zvakanzi ari kwamaiguru ndakadaiwo mwana mona aine bhegi nemukomana achifamba soso ende kuna sisi wako ufuone kuti uti mwana ndokwaari saka mwana akanodzoka mandirika ndakangomuchengeta asi ndati anatezvara ngavachindibatsira ndobva ndasumuka nemashoko angu kana vanatete anatete vakandipindura kuti iwo mwana wanzvazi kana murume asakuda siya musha ndakadaiwo vatete kana ndichiturika nyaya yangu nenzira iyi ndatoremerwa nokuti pastage yandasvika nemukadzi wangu yaakuti kuramba kuri nani
Because dambudziko rakura hari kuzikana mari yangu chairo chano kana kumukadzi kuti mari kana aitora kuishandise ndakunetsera bose mukadzi kuti chama mapinaji ndinonzi rufu asi kuzoti kubva nekupi but mukadzi wangu ndakamubvunza anoti chena mina ndoda kuti anenge achiti kana uchiramotera nyaya dzemari dzandakapa kudhara uramba uchitaurire saka kuti midzi ini handichakwanisa kuramba ndakachimitana nemudzimai saka anatete mimi ndimuchisimudza nyaya yangu dai mamuti afamba nemwana wenyu mufamba nemwana wenyu munoda kuti zvizvi kumboitika paari mari dzari kuzvitora dzisandisei semukadzi nokuti kumwa chakatengwa kana chinakaona kubamba Abega ntizo ndibva ndichichengeta mukadzi wako. Akadaiwaka. Kana ndasarinda mukadzi kuti mundidzosera hazviti. Dai kuri kuti kana ndakwandaita mambo famba nemwana wei. Mazodzoka muchindiudza kuti mukwacha dambudziko remwana kuti arona pari. Tamborigadzisa chimbochengeta ndaikwanisa kutambira. Pari zvino kana musina kufamba nemwana kuti nditambire madzimai handisikwanisa ndakatosarinda kuti handichadi kana musina kukwanisa kuti izvo. Kwanzani, pokaenda kuatezvo. Mukadzi chimisa. Dambudziko rei wakaenda nawo. Ndere mari birwa mari. Ndizve ere bangomu. Mira tibozo so kwamfadza vakwanda. Mukura rikuma. Ava, zvotara nyaya mukunda wawo munyaya naye. Amare apa. Vari kugara kupi? Isvezvi zvipari zvino. Ndakanda apa kugurwa sadombo vakaenda kumba kwavo. Kumba kwavo vakafonera nababa ah. Mukadzi vadzoke pamba ndanisipira ndikwari kuti ndemuri kana ndakaita breakdown ndakaita accident ndakaregedza kuwara ndakati yozvo. Vari kumba kwavo. Vakaenda Akuna nzira yakafura nedi handiti saka iwo wati haushada mukadzi ndizvozvo chikonzero chavapa ndizvozvo ndechekuti kudii ndirumbirwa mari madzimai two ndechekuti vana vake vanomuchengetera chero vakaita zvavaita ihako asi kunditaurira vanongoenda kuvarume achivadzora pamba vachingochengeta mbara vake umwe muri mumangainai chechitatu ndechekuti iwo inyiniwo pamba pangu tine dambudziko rekufirwa mukadzi wangu anoramba kufamba saka warambira mukadzi zvizingani chitatu one chimari ndizvozvo two chevana vake ndizvozvo three chekufirwa kwako ndizvozvo mari mukuendesa Sorry. Zana kunza mazvinzi. Ndatimari kuendesa. Mari pamba chengete makia, chengete mamwe. Oma leo aitora nini? Mukuti baba vano gononga vaitora nini? Eh, kuti baba tikachwana zvino. Ano vedu vanogara nomba wandi. Ai. Apa maafisa vano vano. Eh. Mambo tara mukati mari aichengete nevano. Eh, mari aichengete nevano. Tara timuri 2 ani nani. Iva vane. Muri 2. Eh. Saka nini kuti baba ndovakova? Handiziyo vakaya kugadzira nyaya inoti nandaro chandinacho. Kana chandikatora pano. Saka kubva pakutanga. Asi unokonzwe kuti mari ichaikwawo munayewo zvenii. Ndinongowanzwawo kuti mari yavakanenge vakachengeta inomba mama. Oraiko kuya kwemari inokuone. Kuya kwemari kuti yauya. Baba vako kwavabva nemari yavainayo. Ini wajah kamu ini. Yang ini macam. Hari ini mama baju nak berana mai.
Amai, amu suku pindu ana, ini bukan mau yang bukan apa, dekiri dia pergi, suka kita dah, mau ini pun jadi apa mau, tapi dia disanya, mari kita, jadi lah, ya mai, dia mai, aku lupa beri dia kemana sudah, mungkin dia lagi zaman jadi jadi, si suka lagi tongi, masa dia lagi di pik, cari, uya, atau orang kata, nak kamu yang ni mai, ni kapas, mai wang, kurewa ini, ini program dah, memang karang-karang ni punya. Oso uya Maria chayi na kuwanika. Aka uya futi. Aka darasa izozo. Maria chayi. Atimajini pae Maria isi kuwanika. Aka zokuda mbamuri tui mimi na iya. Mamuisi na mbureko no geza. Aka siya Maria kiri muhome. Ati zoka ya kona Maria pasi sina. Nusa hati aula mbamuri pa. Nusa hati kukunza isi kwa mbamuri maya kutini kukunza na watongi. Jiyo muna ya uwele. Mbamuja iwa. Nga kaso dai. Taura iti. Maria kuya chifu. Makaya na imarishu. Asi 1000 kwanjira vakatora. Kaone ndimuri anga ine pressure mazuva ndakavatsana ngure ndakati mari ini makatora. Makairamo. Indikashaya marambiro kuti mari anga bata. Asi handa chatika ishandisa. Asi mari vakatoya vakatora. Yavamutara yavakomana kutenga goridi. Ndai vakakomana mari yashenga goridi. Mari yauti 1000 ndau shotere 1000. Vakomana chava mari kutenga goridi. Vai shotesa au mari chishota. Makazi ya mai guru hotel mari yakaiswa na mai guru. Ya mai guru mari makaya nani. Apa manja awas angkasa, wapetsa nae, nanti susu, rudor waku te jitera muka, mosha te zabu te zei, zabu oneka manja, nanti susu, tirkuti, ivi ni wana pa wata ngoka, na ono ngo kwa suno tuan ani mwana mkati, nutu muka putira nishi, ne rudo, unishi to kwa doko kwa, nanti susu, pata pa waku zuzunta, nanti nitu kishengi te wana, nukuti zoi do ngo ite zei, wakuwa wasa, amdura, nanti susu, pati kuti chii, Andi zikisa mwana mba kuta. Paka itanyaye kuti mwagure amba responsibility kishe midahana. Imu chitamba ni maa. Jizu na itika na imba. Maria nupetzea David waenda kuntenga mateni zemu hana. Iwo singeja zei. Mande zikisa. Saka pana hapa ikembe kutuone sana. Kantaone sana chokwadi. Ndine msoro hini. Urapa msoro. Zunuka na uchinzo msoro kwa dine gumbo. Apa anda kat sini? Anda apa jaman lama? Mari belajar kursus anda tu. Anda pun tak? Anda masih belajar kursus? Belajar itu anda tu. Zaman belajar itu yang kita orang mati ni anda tu. Anda apa? Ini kita belajar itu faham dia itu si. Anda tu orang yang pada ramai orang kat rumah kita. Oi muka ente so aku mano chulo. Pauka wa udza vakati kuti. Waini wanya kumkumana pei. Ore dukangoti cheti ndansingade kuti udai. Chichi yatika next. Anokuudza here mukadzi?
aku tambah zaki, usung gak disini, mandiri musis, tambah segori report, patungnya nih kau bisa aku tinggalin di kumba, nih posisi aku tunggu zan, nih situ kan nongsha, wakanti dan di mana, di cengke tuh di muriani, ya kan, kau itu rekosa tuh ini tuh marah itu, kita udah coba di mana, batera, ini zulung kau tuh cengke soalnya kebawa. Wes tan kusha kwa share receipt. Anti mabaza. Munonza ane share kuba. Ipo apane share kuita sei. But i share responsibility. Kuti ndichengedzo vana vakure ni upkeepikete sei. Zvakanaka. Taura tinzwa kuti ine no. Ni anga tanishanza kuvana kana sikuru anga vanozvisi. Ndakati vaudza. Ndabadira manochoro ndoda kuti ni mabadira wenyu akwakudzimba. Ata kupaisa manisi mumuzira. Eh. Ndine. Disimpan sama nis, kita kan dapat cerita apa nih? Cerita kan timbul ada kiri, senyaya ya sufir. Nanti nih? Eh, di mana bagaikan? Bagaikan ini sabab bandar kan timbul ada kiri. Ati temen mau nggak timbul ada kiri? Iya mana orang nggak timbul ada kiri? Nih? Main timbul ada kiri. Jadi sih nanti sama tuh. Awalnya mau tanya ya, kenapa nggak minta macet? Ibu aja nggak usah nyanyi nanti. Kumbira regere rovwei imusha ye yamaitaura kuti tiregere apa ndopa wakatayiwe ndaisa zvino magara kuita se hamuri kuiti kutanga kuya nenyaye kwandiri sababa pesa pa mamusinda zvike kwandiri saka ndakukumbira regere kuti ende munogarisana ah iwo ukagwa kumbira regere kumbira regere regere rairo kuti ava vasatisi wati ava kaina vachiti vada kusiya apa ndopa wakati hamungati mai kundipira nyaya dzenyu Amai, menolak apa yang kita canggih.
mashure kune baba venyu manza samo ndira dzokorozwa kuverenga uya mukadzi wangu chitaurirani pauwana yenu uye nababa atitarisire kuuya dzisabata tarisira kuti kana pakakanganiswa pakakanganiswa nokuti mungu moyo yakutira pachena kuti akakuda imari musiri mega naamai gumi ese makatwa mari bati ari kuzokudzoka akataura saibhi pamuuye nini mabi yangu dambudziko rikuzoti ndikadai haasi kuzokwanisa kuti mari yeyi idzoke ndai ndikakuita so idzoke kupeta murama uri munyora amaiko zvakanaka zvinopa kuti imba iienderere mberi but imi mukada kuita maomero yamuda kuita yakadi munyazika baba venyu mambobvunzwa mubvunzo panapa chaikumbirwa ruregerero chii hatida kuchitsvaga sitereki handizvozvo indako kuti musha wacho handichaita sei ende akatombokupai gukuro kudhara mukuudai musha wenyu kandopa tikuti tigadzirise pane guru kuyeredza mari mari kushota irashota shuma asi petu kuti irashota 1000 imwe yakazvee ora ndishotera irumba mani saka akunyepa here umwe kuti imi mari nimbomo mukumisusa mari akunyepa here asi kuti ndati akunyepa here kana mumwoyo achitaura majuva mberi penyu kuti aiwa mari pamukadzi nikapa mari asi kuzodzoka mari yakakwana akunyepa saka tsepadzinguva dema taura kudhara pamberi apa kuti a mufunge murume wangu kutokumira regero shomarikatinanisa ndozvokuda murume wenyu chaka mirimozotaura kuti ende murume murume wenyu asi kamba kutaura kuti mazitezana akataa mari yawana tichazokuzosi chizhaidzosi kana pava pasina panaenach aizodzoserwi mari yavo handiti mazvona kutaura kuti yakaisheka nhau inenge yavapape yanhau kuti chiitachaja chemberi chiitaja chiaiwa chemberi yakutsa ib chiitaja chemberi ererakutsa chiiiaitisabva ipapo pane imwenye yataua murume wenyu ane chichemo chaainacho ataura kuti no ndine matambudziko andiri kusangana nawo mumusha asi zvandiri kusangana nematambudziko iwayo mabi yangu ari kubhatara kuti aiwa kwete ine handipinde mudhiriri chikonzero handina kuita sei handina mwana ari kurwara vakauya baba nenyaya yemwana akaiwaya vakatishedza tisina maigumu vakati mwana mapiyeni kushamba anoita se ari kurwara akatobatikana ngachimo chenu ini ndikatovapindura kuti kana wangu akatichemaotichi iflu ndoti wati ndichaendokutorai tizofamba andina chandingazotaura kuaa vakarwara mwana amaigunu vakaenda kuchipatara amai vavava ndovakatiti mimi ne mwana ano yavo hazviti timetere mwana kuchipatara muno kana matenda inini kete kuti ini ndakanamba kufamba navo ivo vakatichaende kutorai tozofamba havana kuzotiyako nditora kuti tifambe nokuti ndine mwana womusha ndo ndikarambire mwana indine dzinzara chaaa ipapo ndinoti parakupurwa nokuti vakaramba nechikonzero neindi kuti zinyatsosadzisa kuramba kwavakaita ndanonotsvaga munamato ndaida nemwana wavo mukomana wavo ya kukochiweshe kunotsvaga munamato ndaine munamato mwana mwana achigeza ndakavatigezesai mwana munamato mwangu mwana anogeza munamato wangu kwete wenyimi shuwa vana vakasumuka naona kadai mwana ari kuenda kuchikoro kurazia nemunamato iri pano pano musaende naye kwamunogenda kwavandati uende mumboende mushure meunge avasimuka vaenda kuna nababa wangu vakati isu ndiri kurambwa nenyaya yenya nababa kunzi makaya kuzochema mwana tisakauraya mwana vachiudza nababa ngu dzaitai mwana nababa wangu panapaapa anababa kati kana muroraya kutizivisa kuti mwana ushaya kwaakaenda tikunzi tizvo saka kuna tisi nyaya dzako hatisine nadzo kuzi muroora wakuramba kuokadzi wako nenyaya yekuti mwana akafa saka isi hatichazi kwana saka ndakaiwa kamadzimai kana mamfu amamutira mashoka zvokutofambira nyaya dzevana ndakafambira izvozvo inini handisati ndavabata ini handisati ndavabata chipomero chiri pavari ndechekuti inini ndizadzikidze kutaura kwangu chipomero chiri pavari ndechekuti vanotoramba kufamba kwacho asi ini pandikushandira ndikunzi munhu ari mauri wewe ndiari kutatisikai nokuti musiro ndakatofominerwa nen'anga yacho mushure mange ndaenda kuti zvinhu ndazidzokere n'anga yakandifonera pakati peusiku kuti ndikuziva chiri kuuraya vana vako yakunotitaurirani kuchirudziiukuti
nsa ndera bati asa ndurungo nzimune ari pamba pa uri we ndisa ndera kuita tsike saka une fumi zvishere yekuti a kana kuti zvipumirwa zvako tasa mhuri yako yese fungi dziro dzekuti ndi a ndinatsva inyi mukadzi wangu andikudza kuti ndinouraya fea fea nemuromo kuti da kuratidza kuti ndinouraya Jadi kan dia proof, kalau dia tuh coba juga jangan orang itu nganga ini, itu kan pada ramai. Eh, itu kan nganga itu kan pada ramai. Di sini. Kamu tuh. Kau boleh, kau tuh phone kau jadi banyak. Kamu real. Iya kan sih, yo, ya aku nunjuk kau tuh aku gig, aku rapi, aku tuh rofi, orang mana orang kau jangan ada apa. Saya, siapa pada nih papi manjik tinggal di sini. Nanga i. Yaka phone ya. Yaka phone ya. Kira message aja ntinai phone mangusu. Ishi. Ko. Kuat ya, sukiya, cerita ya. Adi sana orang nanya kan nggak kira nggak bisa. Orang itu kerja nambah jamu. Kamu punya bokap tuan asli nambah jamu di phone. Di bawah orang dapat. Bukan. Jaga cinta tuh. Ya kuno kan udah mirip film. Orang ana. Ya kuno. Saya. Kuku tinggal nggak cerita ya. Zopita batu. Pandu tinggal nggak i. Ini kok nabuti. Ada kucing dia. Asli awas sih. Kamu di phone nabuti. Jadi nempu rofita mana nanya nguana. Ya kuno ishi. Nganga gwaye ndongaza yakafuna futi iwo yakuno ndikubatsira. Mazao kana kuti ndiwabate direct kuti vakumapropita kuti vakandivari kudaro hanzani tazvibata ndinamboita kana kana kuti izvo ndizvo zvisiye pakugara kwandikuita nemadzimai. Gorufungidziyo. Eh, pakugara kwandikuita nemadzimai kuti izvi. Zvinhu izvi zvinofanira kunge zvine pazviri kufamba napo. Munanofungidzira kuona kuti kubata zvinhu zvani. Hauendese uyu kau. Gara naye uyetombata. Ii, ababatike. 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 Mira. Mira. Mwana kana achibadarwa nini sababu ngauya ashande basa tiripa nokuti ndoparubva mari kuti iya badarwa school fees ava vakati achauya ndakasangana nemwana ini akatobereka sechero ndakanoudza madzimai ha mwana kana mwana ndamina sechero foni yasisi wakuti mwana achiri kweri kumba kora ndinoita chona ndana wangu Ya, bahkan di bawah aku tinggi, cimari, tinggi luar kena tesu. Kena tesu, cuma luar orang nak bawa ini seram aja. Abis hujung rumah sudah kan bisa kok. Ah, nampak aja nggak tinggi cepat. Kamu tiara kaji mah bondi. Bosin tak ada, ayam mulut kaya kaji. Dia unau orang kan kamu tak kan bisa hujung rumah bawa. Wah, kasaran yang muka. Eh, di sos. Komplain orang harus warna jenis. Di sos, di sos. Semua ini nasib kita berdiri. Oke, jadi dia orang. Ah, putus so badaran di sini ayo kuno kuno untuk lelaki anak putih lagi cengkeh di zaman ini aja. Mana mana mana. Ini tu. Itu asal. Orang mana tahu zaman itu kita. Pamanah ama ya kuno kuno. Walaupun dorong betul ni tiga fitur mana aku. Orang yang dapat kuno kuno. Di sini ada yang cuma.
ini orang mau cek kita. Mutemo ini kan, lihat itu sendiri. Mutemo ini, not as long as one after another 18 years. Kan ini cek itu nama yang ini, bah. Ia no maintain, orang kari pun dulu pada maintain ini. Saya nak baca itu. Ibu saya orang kita, orang itu siapa pada maintain ini, dasar ni baca orang ini. Ya, saya sudah mencuri. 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 Mukazi.
wati mushoro kuda andizozo komurumanga tuda mali yake nokuzotera here murumanga ndio kufamba unokuma kufamba here mvunzo kwa mburi tanga yakatsaji nini chemkaza rapo kufamba tanga mimi nengo yanda kurara na kurara jipira na tshara yangu achakwaliza amira kwa eh uyo mamunanga uye kurupe ya munanga kwa ndoto ya changa ni sorry baba andina kumunanga kuti adaro ndati mafungira ndo kuita imoni ndio munanga ka eh anzakira kuzera ndoka kereko kanoka sasa ndamu sudurudza ndo ndzaka pamenya ndo mutoro andiri munja mama ndisudza zvipedza vana vangu ini uyu mutoro kadzana kadzana so kuti mangwana ndi kafunga masa yakutaura mangwana ndi kafunga ndoti muroi adiri asafa Nanto, ya kan pasti kan Hai para ini suruh, apa yang mau kau? Mau aku kan sih kasih cepat dan bisa nengun. Ayo sudah kamu nasi itu bongkar. Mau kau kenapa tuh jadi? Ya ber, mau kau? Kami tuh bro, mau kau? Semua ini hati sih tuh niat cepat dan bisa. Kuda ibu kita sih dari pagi pagi mulai bukan buat anak cewek ini nih buat anak. Rati nasu kumu mungu ya rati chinti tazere mari ya nino zisire ni ndo mzo uta ratizu yes shivu ndo uko anza rati tifambe ni mja kuma kufamba ni ni nasu mungu ya kuma uchenu ni ana wani lama ya tukuma kuma lama kwa tukuma kuma kuma mga kuma ya nana ya nisa kutuwa lama ndo mzo uko Ini enggak
sama mampu mana yang dora, kote. Semoga kote. Semoga. Menama tu petzira. Eh dah bersihkan. Lepas dimurah itu, tuh orang dah masuk dah dalam fuzi. Cina itu memang. Nanti last hari. Ini Ya usah ya usah.